Chandazoona ndechekuti vanhu vanojairira silent killer. Apa mimi ka Holy Ten akataura kuti mimi pama freestyle aiwa muri chibaba. Kuna madanzi Holy Ten akati. So saka mimi makamirira kuzoudzwa na Holy Ten. Kabhaiza pakataura kuti Aiwa kana isusu tiri kuzviziva. Ah, chimboteererai ndambokudzai ndakukorektai kana muchiziziva. Eh, akuchikorektai. Musati mukaona vapfana vanenge vanzi varira. Motanga kuda kuda kufona mucha outclass aka. Kune vanhu vekuti kune mazisa usingapoka rubber kudance even even after this generation. Mwana wekwamusaruru. Ngwere achongaramba achirira. Wangu. Ngwere. Iyi nyaya yange yakanyorwa inopisa baba. Ende inini big up ndikufambira munzira dzakaita sei handisi kuzoita mupiro wemupiro ini handisi kukundikana ka inini. Okay. Ah, no, Pakupera kwefirimu raiseri ndichange ndakutopemberawo ka inini. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Eze mwangu. Saka imi kana makumirira kuudzwa nevamwe vapana ka. Because I think vapana vaiva vakatanga kuita kambiri kemucovid. Andoizi. Imi mama toonayo mbiri iyi kare kare mama toone mayears muri muchigame chacho. Ndatoita matuwo. Ndina nemaalbum, ndina ndepengesa ndaita. Ndatochinja nemaikika nema-international artist wani. Saka saka ndakanzi inini ndakanzi inini ndazomirira kuti kuzotanga kwauya munhu anonzi Holy Ten kana kuti Holy wrong 10 alright. Kana kuti hanzi wrong 10 kana kuti i wrong 20 alright. Pastaira yacho. Apa ndisingadhise kana kuti ndisingasvuwe. Ah, big up Holy Ten. But semazita munozviita uya mupfanha wangu. No matter kuti no matter kuti munozvida kana mutose hamuzvidi mupfanha wangu iwayo. Angonoti futi mupfanha wemupfanha wangu Tigonzi munomboziva.